So paka bindura chakubhindura chakamira sei inzwai mukoma KB munhu ari kuti hatizivi mutemo asi tinotozviziva kuti hatizisi tinotonga hatizisi tinobata munhu asi tinotozviziva kuti kuba imhosva tinotozviziva kuti kurepa imhosva zvese zvinosungisa hapana vasingazvizivi. Baba vakareperwa mwanasikana wavo, vareperwa mwanasikana wavo ndokuendesa nyaya kumapurisa, ndokubva zvabuditsa umbo hwekuti munhu akarepa, nokuti madoctors vakazviona kuti ndo zvakaiteka. Mapepers achibva uku achibva enda kumapurisa, mapurisa akasimudza nyaya, munhu achibva kandwa mukati, nyaya ichibva enda kukoti. Right? Nyaya yandiri kutaura iyi yakutosvika kuma 8 years yaitika, asi pane zvaidzora mudariro nhasi. Kwanzi titongereiwo nekuti vemutemo vanenge varimo mune venyoro. Chichaitika. Munhu achibva enda kukoti, munhu achibva sungwa, dare richibva raona kuti ichokwadi munhu akataura. Ende munhu uyu ane kereke yaanonamata akarepa uyu. Ende mwana wakarepa, mbuya vemwana wakarepa vanonamata semucheti muchete. Naiye murume baba vemwana uyu vaimbonamatawo chechi iyoyo, asi kurepa ndokwakaramba. Ndobva apinda mataredzi mhosva, apinda mataredzi mhosva, dare richibva raona kuti munhu ane kodzero yekutongwa nekuti abatwa nemhosva. Dare richibva richevedzera 18 years nekuti ndio mutongo wemhosva yako. Munhu ngapinde mukati. Dare richevedzera 18 years mukoma KB, zvikanzuri kubvisirwa matatu, ndobva bvisirwa 3 years, ndobva sara 15 years. Right? Pa 15 years ndo dzakaenda kunotonga chi, dzakaenda kunopika munhu, apinda mukati. Vakareperwa mwana, hama dzemunhu akarepa nemabhururu vese vakabuda mudare vachiziva kuti umwe wedu asara mukati, apiwa makore makadi 15 years. Ndobva apinda mukati. Apinda mukati pa 6 months babe mwana akaona munhu akufamba pansi. Ku 15 years i 6 months ndobva vaenda kumataredzi mhosva. Ndauya kuti ndizobvunza, ndiri mwana uyo uyu varikoti aya akaripwa gore rakati, muno tikauya mataredzi mhosva muno mukazviona kuti mwana uyu akarepa mwana zvechokwadi, muchibva mamupa mutongo 18 years, ndobva mabvisa 3 years kukasara 15 years. Pa 15 years ndobva iswa mukati, munhu pa 6 months tiri kumuona ari pansi. Right? Saka ndidari hakuna zvinhu zvakadaro. Watakatonga pana paisusu ari mukati, arimo mukati, nokuti makore ake hapana paakazotongwa zvakare kunzi anofanira kunge ari pasi. Hapana pakanzi apiwa kana kuti bailout, pakangonzi munhu pai mukati. Right? Wow! Saka ndoita sei zvikanzi endai kujere, munobvunza wakuru wekujere kuti munhu akabuda sei. Kukoti kwaudzwa munhu kuti endai kujere, munobvunza kuti munhu akaita sei, akabuda sei. So murume uyu ari kuti kwaenda ari kutenderedzwa, ende kwakati, apo munhu ari panze. So mubvunzo wake unoti iyo, kana munhu asungwa akatorwa makore, anotongerwa makore kujere, kukoti. Ndikaenda kunobvunza kukoti, koti kana yaisa munhu mukati, munhu anoenda kujere. Koti ndio inongopa mutongo. Ndio inopa mutongo. Munhu ofanira kujere. Yes. Kana ndichinzi inini ndaenda kunokombera ndiri kuona munhu panze, ndinoita sei? Ndinotonzi inini ndega enda here unobvunza kujere kuti munhu sei ari panze. Saka ivo vakamboenda here kunobvunza kwavanga vanzi ngavaende kunobvunza nedare redzimhosva, vakaenda ikoko vakanzi kudini? Vari kuti kana vaenda ikoko vanonzi izvo hauna kodzero yekuona isusu. Zvinhu zvine mafambiro azvinoita izvo. Okay. Ndofana kuonani. Ari kunzi anofana kuonani. Havasi kuzwa. Vakadzokera kuti nditi akatienda kujere unobvunza. So vapedza kudaro, pavanhu vanonamata nambuya vane muzukuru akarepwa uyu, havana kunge vaziva vamwe vacho kuti mwana akarepwa nemuvhangeri womuchechi umwe, mbuya ava muzukuru wavo. Right? Vamwe vacho achibva vasvika kumba kwambuya usikanzi tiri kubva kakudzi nyaya idzi, tiri kutenda zvakaitwa nemukuru wechechi yedu. Kwa muvhangeri nenge vanga vasungwaka vachipomerwa mhosva yavasina kuita, vanga vatovharirwa. But zvaita sei zvanani, havakabuda
hani kuti mukuru wedu wekereke yedu akabhenga ari mukanicheri. Okay. Saka vakazomira mubvangiri vakaita sei Vakabuda. vari kuudza mbuya vemuzukuru haazive. Ndopakazonzi ichokwadi kuti mwana yeye akarepwa, muzukuru wangu mwana wemwana wangu. Right. Zvakaita kuti vanhu vane mwana akarepwa vagoziva kuti chii chakaita kuti munhu abude panze, asi umbu hwekuti vaitaure hunonetsa. Asi shoko ravo riri pakuti izvo munhu akasungwa kanzi 15 years Right. anokwanisa here kuzodzoka panze asina kumwe kudare kwaaenda kuzongoonekwa apanze asingaweni nzira yekukoti achibudira kujere. Hapana chirongwa chakaitwa chokuti mutungamiri wenyika vakasaina kuti pane vanhu vanofanira. Aiwa, hazvipo zvese izvozvo. Akangoti 6 months dzake dzabuda, chirongwa chemutungamiri wenyika hachitoripo ipapo. Aiwa, togona kuvabatazve ve-ZPCS. Right. Tinzwe kuti nyaya iyi kana munhu akasungwa akapinda imomo vanomubudisa nenzira ipi? Vane kodzero yekungoti kana unga une 15 ne7 imbobuda, kana kuti zvinofambiswa sei munhu kubva kukoti kuenda kunopika nekuzobuda kwake. regai timbonzwa vedare. Tinoziva kuti pane vakawanda vanoziva nezvemutemo. 0713938538 0713938538. Titandizeni. Uyu musungwa uyu akabatwa nemhosva yokubata chibharo. Mwana wacho akabatwa chibharo anga akakura sei? 11 years. 11 years. Right. Iye anga aendeswa kukoti ipi? Anga ari kujeri kupi? Angari kujeri kumupindura iko. Yes. Ndoko akazobudira. Ai, tinotenda baba Isabel. Regai katimbotengesa timbonzwa mashoko anotevera. Applications are invited from sources qualified and experienced candidates to fill in the position of finance officer that has risen in the finance department. Pamutemo, Murume. Recruiting to assistant management accountant, the incumbent will be responsible for the following among others: computation of cost-benefit analysis, assisting the assistant management accountant in preparation of management accounts and reports, costing